ndoda kuti ndikurumidze kukuudzai izvozvo musati matotangirwa ipapapa. Ndinozviziva. Tozoona vaya vanga vachitotaura zvisina basa resa kutanga kuti tarisai hende zvavageza makutanga kutozoblema mudhara havageza. Musabatwe zvisiri pamutemo wobvuma kuenda without a fight. Kana paina ruda kukuuraya ngaakurayire pamberi pevanhu kuti zvive nemawitnesses. Kusvikira tapiwa signal muchaona vanhu vakutanga kutisapia wamwe vachitobatwa pakati pevanhu. Ndimi munozopinda mastriti imimi muchitanga kutorwa vanhu izvozvo. Munopinda here mastriti imi muchitanga kutorwa munhu pakati penyu imimi, muri parengi, muri mustriti, muri pamashopping center, motorwa munhu imimi mozotaura kuti munopinda mustriti. Are you serious? Kulient TV. Atibatike zvechopu. Kulient zviri sei? Ndinotenda zvangu nekuti ndine kanguva kadiki kekuda kuti nditaure zvishoma kuvana veZimbabwe. Panapa papulatifomu yatinopiwa rusununguko rwekuexpressa zvatinenge tiinazvo kuti zvisvike muvanhu. Saka izvozvo zvinoda kutendwa zvakanyanya nekuti inenge iri nguva yakanaka yekuti tiedze kubuditsa zvinhu zvese zvinenge chiitika pachena, nekuti tine dambudziko mukati menyika yedu, dambudziko revanhu vanofurirwa kuti vafambe vachitaurira vanhu vasingazive. MuZimbabwe mune vanhu vasingazive dzimwe nzvimbo, vamwe havabve mukati menzvimbo dzavagere, vakazvarirwa imomo. Havatomboshuvirewo kubva mukati menzvimbo idzodzo vachiona mukati medzimwe nzvimbo dzinenge dzichitaurwa nezvadzo nemazita adzo. Saka vanozongonzwa kuti kukaroi kune nzou, kuBheti Bridge kune makarwe, vachitozofamba vachitotaurawo zvinhu izvozvo kuita kunge vakaaona, nekuti vamwe vanhu inyanzvi stereki dzekutaura zvinhu zvavasina kuona asi zvavakanzwa vanozvitaura sekunge vakazviona. Ndiri kutaura vanhu vanonyanya kupemberera musangano weZANU-PF vachitaura zvinonzi zviri kuitwa napurezidendi wavo, zvavanenge vaudzwa kuti purezidendi vari kuita izvi, vobva vatofamba vachitaura zvinhu zvacho kuita kunge vakambozviona. Ndinotenda vanhu vazobuditsa nyaya yemarodzi. Ndakamboitaura last month ndichitaura pano papulatifomu ndikati rodhi yeBheti Bridge Harare chaiyo tinogona kungobuditsa chimiro chayo. Tine marodzi ari kuita basa rekuudzwa vanhu vachibuda vachipembera, vachitamba, vachifara, vachipururudzira mukuru wavo wari kuti ndiani ndiye ari kugadzira marodzi. Asi tichitendera mukati menyika yeZimbabwe hatisi kuaona marodzi acho iwayo ari kunzi marodzi akagadzirwa ekuti vanhu vanotofamba vachikampena nawo kana kumobiliza vanhu wachitaura nezvavo marodzi ekuti marodzi. Chishamiso chaicho. Wakariona kazi zibako kana kuti tingati zigomba murodhi, matourist vachitotora namaselfies varipo kana mafotos, nekuona chishamiso chekuti rodhi inosvika pakufa zvakadaro. Munyika yavanogara vachinzwa kuti kana kuti yavanogara vachiona pasocial media ichipembedza mukuru kuti hanzi ane marodzi aari kuita munyika, then vozozviwana vastaka vakutadza kupfuurira kuenda kwavari kuenda, nekuti vanenge vakuona kutoti rodhi yakatofa yakadhamejeka zvekuti kwatiri kuenda kwacho tiri kuita kunge tabirirwa kunzi kunosvikwa nekuti hatisi kuona pekuenda napo. Ndizvo zvandanga ndichitaura zvimwe zvacho izvozvo zviri mukati menyika yeZimbabwe. Saka ndichitaura ndichiti chikuru kufumura zvinhu zviri kuitika nezviri kutaurwa. Propaganda yese inofanirwa kuti ifumurwe, vanhu vaudzwe chokwadi, vari kumaruzevha kumaruva uko vaudzwe chokwadi. Ndichiri kurangarira mbuya vangu inini
mumadheizi ekutonga kwaMudhara Mugabe kungoda ngotaura nyaya dzehondo chete, waibva wavanzwa kuti handidi kana kutoiona, waibva watongotanga kutoti handidi kana kutombonzwa chinonzi hondo. Hondo yakaipa vanangu, vakutotanga kutotyisidzira. Handiti muri kupaona manje. Iko kutyisidzirwa ikoko kwakangofanana nekunyeberwa. Iko kutyisidzira kwavaitotiita kwacho futi. I still remember kuti vakanga vari mutsigiri wemusangano. Yaive itori propaganda yekuti isusu titye kuti kune chinonzi hondo, kune chinonzi chii. Zvinhu zvisiri necessary, isusu tichitongofa nenzara, tichirarama upenyu humwe hwakasara. Handina odi yakareba. Izvozvo izvi unoona zvichinzi mutungamiriri weopposition party arambidzwa kuita kusangana nevanhu vake kuti vataure nyaya dzavanenge vachida kuti vataure, vachifambisa nhau yavo sepati, achinzi tiri kugarira zveindependence, ndozvatiri kugadzirira. Zvinorevei izvozvo? Zvinobatsirei? Zvine basa rei? One day inoafekta chii? Panzi parikuda kurohwa munhu here? Panzi parikuda kuitwa separi kuridzwa ngoma here? Kuungana kwavanhu vachitaura nyaya dzavo, vachionesana kuti vangaite sei, zvakurambidzwa vanhu kunzi hanzi hatidi kuona vanhu vakaungana. I still remember rimwe zuva tichida kuviga sekuru vangu, tichida kuenda kumusha uko. Takasangana, tanga tiri kumba kwaRarare, taungana tabva kuSouth Africa, tatiregedza tipfuure nepamba kwaRarare timboti taurei tichimirira munhu achimbogadziriswa zvake kufuneral parlour, tozosimuka kana tapiwa bhodhi yedu tichipfuurira futi kuenda kumusha. Pakauya zimotikari remusangano rakazara mapurisa, vane zvimboma, vane zvimashirudzi zvavo zviya. Rakasvika zimotikari riya remusangano raona kungoungana kwevanhu. Sekuru wangu ini munhu akakurira munzvimbo zvekuti vanhu vazhinji vaimuziva, saka pakaungana munhu panhu ipapo. Asi vakauya mapurisa akasvika akasvikoomisa zimota ravo ipapo. Ndakazvipa mubvunzo inini kuti mapurisa pafuneral zvinopindirana papi? Mapurisa pafuneral vakatora chinguva varipo vachida kunyatso kuti vaone kuti chichiri kuitika, kusvikira vazonyatsogutsikana kuti aiwa vanhu vakaunganira munhu ari kudhireswa kumochari kuti agone kuenda kumusha, vachitsvagiridza kuti sei vanhu vaungana. Handiti vanhu vakaungana vachida kuita zvechechi munyika yeZimbabwe, kangaidze munogona kana kuzowana matokombwa zvakutanga kumbotariswa kutonzi muri kuita sei. Vanovhunzwa vachitovhunzwa ipapo, ende dzimwe nguva hamubvunzwa imimi direct, panovhunzwa vanhu kunzi imi vanhu ava kuti vazosvika panapa vafamba sei, vari kutsvagei panapa, muri kuvaziva here? Svikira vanhu votozotaura kuti aiwa vanhu vechechi ava, vozoona vachisimuka vachipfuura vachienda. Handisi kuziva kuti munyika yeZimbabwe medu umu mune hondo here, mune chii chaizvo? Chii chinombotyisa mukuungana kwevanhu? Ndiyo freedom here yatinayo isusu mukati menyika yedu yeZimbabwe. Ipapa so vanenge vachitarisira kuti handi makamunzwa uyu Matuke achitaura tinokushashanga tinozoita sei. Asi varume regedzai ndikutaurirei this time ukaona munhu uri stupid zibenzi rinotorwa pakati pevanhu without a fight, zvinenge zvatova zvako. Haufanirwi kutorwa nemunhu wekuti pinda apa uya kunoita so zvausingazivi. Kana vachikura ngavakurayire pastreet. Vanhu musangobvuma kungotakurwa imimi nevanhu ava. Hakuna mutemo wakadaro. Mutemo wekuti vanhu vausingazivi vasingakuzivi vanongokutera nekuti vakapfeka mashedzi mumaziso.
kana kuti hanzi vane pfuti mumaoko. Aya kana waya nepfuti kavanenge vauya kuzokupfuura, saka ngavakupfuurire pakati pevanhu. Imi vanhu veZimbabwe toona kuti munozvitambira here kuti vanhu vanonyasa kupfuurirwa pakati penyu. Mosirwa chitunha imimi kana kuti chitunha cho munopfuurirwa munhu pakati penyu. Munhu iye obva asimudzwa obva takurwa obva endwa naye kwamusingazivi, asi munhu atanga apfuurwa. Handiti you can't just come and collect me kunditakura inini kuita kunge sezvinonzi ameno kuti like otherwise you own me, zvekuuya kusongotora munhu pakati pevanhu motomukanda mumotikari menyu. Haiwa vakomanaka, izvi zvakandirwadza, zvakandipa pfungwa inyaya yaMudhara Matuke achitaura achiti hanzi tinokusvasvangai tine capacity yatakanga yamakanga muinayo ndeyekuti isusu taiti mutemo wenyika tisati taziva kuti mutemo unenge uri wapurezidendi wemunhu, such an individual ndiye anenge aine mutemo iwoyo. Handiti wekuti uyo akambondituka pasocial media, pane anonzi nindi mufollowei ndiye ari kumobilize vanhu achitaura nyaya dzekundiopoza kana chiwatwati. Hazvisi right. Munyika yeZimbabwe, munyika mangu, hauye pakati pestriti iwewe kana pamba pangu kuuya kuzonditora without a fight. Haiwa hazviite izvozvo. And handizive kuti isusu vana vemuZimbabwe pfungwa dzedu takapiwa pfungwa dzehwai here dzekuti kungonzwa chinhu changoti kwatara kungomhanya, uyu akatarisa uku uyu akatarisa uku, vamhanye vachienda one direction. Ndo zvakaita vana vemuZimbabwe. Ndo pfungwa dzimwe dzatiinadzo idzodzo dzatinofanira kutanga tabvisa pakati pedu. Ndosaka tichitorwa mukana tichingoitwa zvatinoda, tichingoitwa zvatinongoitwa nesu isusu pasina chatinomboita. Hatigone kuzvibatsira kana kubatsirana. How can you allow such a person nekuti akabata pfuti kana kuti vanhu vashoma nekuti vauya vakapfeka zvinhu zvinokutyisa imimi vakagerwa mazuda voya vosikokutorerai munhu pakati penyu, muri kuenda naye kupi? Kutya kuvhunza. Nekuti mutemo wenyika, nyika ipi? MuZimbabwe hamuna mutemo wakomana. Dai mutemo wanga urimo muZimbabwe, president ndiye aifanirwa kutanga apractice mutemo iwoyo. Saka with such an act it simply means that hakuna mutemo uri kusenza muZimbabwe. Imi monzi itai zvemutemo, motedzera mutemo. Akuti itai mutemo wacho, tedzerai mutemo wacho. Muchitedzera mutemo iwoyo, hasi kuita zvemutemo iwoyo. Zvakangofanana nekunzi munoparidzirwa kunzi ukaona munhu akakurova dama iri mupe rimwe dama akurova. Asi musowanozoti zvachinjawo zviri kwauri zvekurovawo dama, wobva wanzi ndakutokubatira bhemba ndakutokuuraya. Nemunhu ari kukuti kana ndakurova dama iwe ndipe rimwe dama. Musapusiswe zvekudaro, musapusiswe zvakadaro vana veZimbabwe. Mukati menyika yedu yeZimbabwe sofa tichida kutaura chokwadi hamuna mutemo. Mutemo chacho wekuti hanzi unokomplaya uchingotutwa pakati pevanhu, hamuna mutemo munyika yeZimbabwe. Kana vachida munhu ngavamusamoni sezvavakaita Blessed Mshana. Uya kuno kana munhu aenda kunozvisubmita ega kumapurisa, at least izvozvo zvinonzwisisika nekuti panenge paine kunzwisisana kunoda kuti kuende kundoitika. Handiti kwete zvinhu zvamuri kutiitira izvi zvekuti hanzi munhu anouya kusongovhomorwa pakati pevanhu. Vana veZimbabwe ngatisiyei system iyoyo. Munhu anotora mumwe pakati pedu tinobvunza ndiwani, munozivana here? Nyaya iyi ngaipere. Nyaya yekuabductwa, maabductions ngatiarambe. Ngatibvisei maabductions mukati memastreets. Maabductions mumastreets ngaabude, ngaabve. MaCIO vanofanirwa kuti vanyatsokuziva kuti kana ivo vakatadza kuita zvinhu zvemutemo, vakauya vasina mutemo pakati pedu isusu, nekuti kuabducta munhu hausi mutemo ka. Munozviziva here vana veZimbabwe? Hakuna mutemo unonzi munhu anoabductwa. Hakuna mutemo wekuti munhu anoabductwa. Hauziriwo mutemo. That's not means of arrest. Hakuna zvakadaro.
Saka imimi kana muchiabductirwa munhu sezvakaitika last time mukomana wetriple C achitorwa kuzonosiya akandwawo kuti akuenda kuchiwesho. Ndakangana kuti anonzani mukomana zviya zvakaratidza urema hwevanhu macitizens. Ndiri kuedza kukurudzira kuti vakomana ngatiregedzei kungobvumidza zvimwe zvinhu zvisingaite zvichingoitwa munyika. Masiyaiwo havazi vanhu vemutemo, havazi mapurisa, havana kodzero yekusunga munhu zvekuuya vachisweta wekuabducta pakati pevanhu. Iko kuti abducta ikoko kunotoreva kutoti havana kodzero, vari kumbunyikidza, vari kumanikidza. Saka zvinofamba sei isusu vanhu veZimbabwe tichimanikidzirwa munhu pakati pedu isusu takatarisa? Nekuti isusu kana tinoziva kuti munhu anosunga munhu mupurisa, epolisi zeta rapi ndiye anofanirwa kuuya kusunga munhu. Anosunga munhu zviri public achitotaura kuti iwe une mhosva zvekuti ndiwe ningi here, vanhu vese vachizvinzwa vachiwitnessa masungirwo emunhu. Handiti koma abductions ari pachapter ipi, anobvumidzwa nani, ari mumutemo upi, munyika ipi yacho maabductions? Vanhu veZimbabwe ngatisvinurei kutaura chokwadi, ngatisvinurei. Musabvumidze munhu achisvika pamba pako aine kutonga, kana pari pako akatosvika nenzira isina respect. Ngadzisangane kutosakidzira naye mbwakurumisana kana kuita sei, hausvike pangu usina respect. And I am not going to accept any summon from the police. Inini ndakurumisa imbwa uchisvika pamba pangu nekundi ataka, handiuye kumapurisa achewa. Kureva kuti mapurisa waye anenge akutotamba mutambo uri kuseri kwemutemo. Tinenge takuzosangana futi tichangira ipapo. Kubva izvozvi kusvikira musi uchatanga kubva izvozvi kusvikira musi uchaiswa signal, uchapiwa signal nevanhu kuvanhu navageza, ngatichinje maitiro, ngativei vigilant, ngatisangoramba takangoita maziduzman, ngatiregedzei kuita mazitawa munyika yedu isusu yeZimbabwe. Musabatwe zvisiri pamutemo wobvuma kuenda without a fight. Kana paina ruda kukuuraya ngaakurayire pamberi pevanhu kuti zvive nemawitnesses. Kusvikira tapiwa signal, musabvume kuabductwa, musabvume kuabductwa. Abduction haisi pamutemo, kumbunyikidza kweutsinye hazvisi mumutemo. Ukaona uchinzi nemunhu yai panapa baba munini mutaure kuti hatizivane mukoma, siyana ineni, ipapo ndozvinoita munhu ari munyika yake. Hatizivane mukoma, siyana ineni. Ngavakutakure vachikumanikidza, asi vanhu vanenge vari padhuze ipapo vanofanirwa kuti vabvunze ndimi wanani. Musabvumidze motikari ichingodbvuta munhu pakati penyimimi yotokanda mukati, imi makutotiona munhu achitotizwa naye makatarisa. That's not good. It's being docile. Macitizens emunyika torerwa munhu ukandwa mukati memotikari, obva atizwa naye, obva aendwa naye, imimi makatarisa. Mobata maandroid phone muchiindingirina. Android phone inokubatsira ichi, ine chaakambogadzirisa. Isai mafoni muhomwe murwire munhu ari kutorwa. Simple. Nekuti zvinhu izvozvo mukaramba muchizvisiya zvichingoitika mukati mevanhu, I tell you, tichangoramba tiri vanhu vakapusa vasingagoni kuzvimirira. Endai kune dzimwe nyika hakuna zvinhu zvakadaro. Seabduction ichinyanya kukurumbira stereki mukati menyika yedu yeZimbabwe, haugoni kuzviita kuMozambique kana kuSouth Africa kana kuZambia. Hakuna zvinhu zvakadaro izvozvo, kuti munhu anobvutwa pakati pevanhu, vanhu votarisa vasingazivi kuti munhu ari kuenda kupi. Munhu wamunoziva anotengesa pamusika everyday, ari kuita basa, wamunoona mastreets everyday, ouya kuzotorwa mustreet yake, ari kuenda kupi? Zvine chisimba imakatarisa mobata maandroid muchitora mavideos. What is that? Svinurai pepukai. Ina handibvume kubatwa nemunhu without a fight. Handibvume kubatwa nemunhu kana kunzi baba munini uyai pano. Baba munini wako vari kumba kwenyu. Handina hama inonditaura, inondipa command yandisingazivi kuti zviri kubva nekupi kana kuti handinzi baba munini, handinzi munin'ina wemunhu. Handiti baba munini wako all of a sudden tisina kumbobvira takazivana. Saka zvinenge zvichifamba sei?
kana makutondibvuta muchatondiurayira pane vanhu, because otherwise handiendi. Ndichashandisa mazino, ndichashandisa whatever zvandoshandisa, motikari inotodhumira chete, haibve panzvimbo kana vanhu vakatadza kundibatsira. But unenge uri stupid wevanhu vanenge vakakomberedza kusiya munhu achienda nekuda kwoku temai motikari idzo nematombo kusvikira signal yauya. Izvozvi ndinotozviziva. Sei ndiri kutaura kudai? Muchaona vanhu vakutanga kudisappear one vamwe vachitobatwa pakati pevanhu. Ndimi munozopinda mastriti imimi muchitanga kutorwa vanhu izvozvi izvi. Munopinda here mastriti imi muchitanga kutorwa munhu pakati penyu imimi, muri parengi, muri mustriti, muri pamashopping center, motorwa munhu imimi mozotaura kuti munopinda mustriti. Are you serious? Ratidzai vanhu kuti enough is enough. So far hapana mutemo uri kushanda muZimbabwe. Hapana mutemo uri muZimbabwe. Mutemo unofanirwa kutanga kupracticewa nemagovernmental officials. Vanhu vese nemaagency avo ndo vanofanirwa kupractice chinonzi mutemo, kuitira kuti isusu macitizens tizogona kuzotera tipinde mumutemo iwoyo. Saka kana vakatenge vakusaita zvemutemo, tinenge takutotamba mutambo wavanotamba iwoyo. You need to resist zvinhu zvisina kana basa rese zvichiitika pakati penyu. Zvamuri mutange kutyisidzirwa izvozvi izvi, tione kuti mastriti macho munozopinda here. Ndikutozviziva izvozvi, ndichitaura kudai ndiri kuzviziva. Pane vanhu vakutoda kutonzi vatotanga kutonyangarisa vanhu izvozvi. Ende mukunyangariswa kwavanhu ivovo ndo kutanga kutyisidzirwa kwevanhu ikoko. Saka hoko ima akutotyisidzirwa. Ndoda kuti ndikurumidze kukuudzai izvozvi izvi musati matotangirwa ipapapa. Ndinozviziva. Tozoona vaya vanga vachitotaura zvisina basa rese vakutanga kuti tarisai ende zvavageza makutanga kutozoblema mudhara vageza. Musaise vageza mukati menyaya dzisiri dzavo. So far vari kuplaya zvavari kuplaya. Kwemi muri kuitei? Signal yacho makaimirira muchaita sei? Muri kufanira kuzvichengetedza. Handiti? Muchazvichengetedza pazvipi? Chii chamuchasangana nacho? Munozvidefenda sei kuti muzosangana nesignal? Mese muri pamwe chete. Tizoona kuti munomirira signal imimi. Muri kunyangariswa ndozviziva. Ipapo pochaona vanhu vachibvutirwa munhu pakati pavo. Vanga vaine pfuti nemafoni. Isai mafoni muhomwe mani. Mubatsire hama iregedze kutorwa.